People have no longer trust in the government of Zimbabwe nemacouncils ayo ose noda kwechiitiko chavhundutsa vanhu neheadline rabuda rine efigure yashamisa vanhu yakangodisappear iri almost a million. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa panapa muheadline rabuda nhasi, vanhu rava vari kuchema chema naro. Ndoti bva subscribe, like, turn on the bell icon. Tichipinda panapa The Herald, tiri kuona kuti bepanhau iri remusi weThursday rinobuda rakanyorwa richinzi United States dollar 816,000 for water chemicals vanishes. Tiri kuona kuti aiwa, kuri kunzi kune 816,000 US dollars yakanga iri set aside for water chemicals yazongoshayikwa. Ino haitombozikanwa kuti yazopera sei, kuti yaendepi. Iheadline riri kubuda iro. Vanhu ravari kuona kuti aiwa, munyika yeZimbabwe yatiri kuona kuti vanhu, they are struggling kuwana mvura kuti ichibuda patepo vachichera anytime. Tiona kuti vanhu vari kumisa those opportunities. Tiri kuona kuti mari yakanga iri set aside yekutreata that water, aiwa, inongoshayikwa, inongoshayikwa kuti yaenda nekupi. Chiitiko chavhundutsa vanhu chavari kuona kuti aiwa, munyika yeZimbabwe, the government chaiyo chaiyo, people have no longer trust mairi. People, they havachatombooni sevatungamiri, vakutokuona as if vakutongorarama kusina kana vanhu. Let's talk kuti aiwa, tomboti mari iyoyo zvayachizoshayikwa, so mvura yatiri kumwa, but mvura vanhu yavari kushandisa kubikisa haisi treated noda kuti mawater chemicals acho, mari yakanga iri set aside hapasisina. Zvakutoisa aiwa a national crisis. Patiri kuona kuti aiwa, vanhu vanenge vakutosvika kutoshandisa nyangwe netap water yacho, vachiziva kuti aiwa, mvura iri kusupply the government, aiwa, haizi treated. Tisingatauri zvazvo nezvemvura iri kushayikwa, tichitaura aiwa nezveutano hwevanhu, tichiona kuti aiwa, mishonga yakanga iri set aside kuti itreate vanhu, itreate mvura, toona kuti mari yacho haisisipo. Saka vanhu vanenge vatova nemainsecurities, vachiziva kuti aiwa, zvimwe vangamwa mvura isiri treated, vakarwara kana vakapera vese nezvirwere. Tudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, musanosubscribe, like and turn on the bell icon.